Nhasi ndezvavo, asi rangu zuva richasvikawo. Tarisa uone, wekupfuma haatamburi sezvavanofunga. Indava muchijairira so, munoda kurohwa mani. Ndiwo hako Chinenguo manje nhasi ndokurova. Murombo unondirova kupikwa nemasawa iwayo unotidonhera edu. Regerereiwo Murungu. Chinenguo, sewanonoka kudai? Murungu, ndine urombo. Ndanonoka. Handina nguva yenyaya dzako idzo. Ibva watosiya mota iyoyo mboita dzako idzo. Ndiregerereiwo Murungu. Andizviite futi. Zvakanaka, tichazviona izvozvo. Ana Murombo, muri kuiteiko muzvipatara zvinodhura? Asi makuteera sadza rasiyiwa nevarwere. Tako nekundiponesa upenyu wangu. Ndinoda kukupa basa rekuti uve errand man wangu. Maita henyu Murungu, Mwari wakuropafadzai. Chinenguo, uchange uchidhiraivha Murombo kwese kwandinenge ndamutuma. Jobu iri wakaribata sei? Chaitemura chava kuseva. Manje chiri pamuchena, chiri pamutenhure. Ita utore driver's license mfana. Regai ndikasire kutora driver's license ndisati ndaporongerwa. Chakatanga ndo chakachenjedza. Wotsvaga makula ayo bhururu waSpark. Asi Murombo uya akandisimudzira mhepo musi uya ndakanonoka nekuda kwake achida kurwa neni. Apo nhasi ndave kumudhiraivha. Upenyu ivhiri chokwadi. Manje anopabva chete. Mubirei package yanenge akabata. Asi musamurova, ndinoda anetsane neMurungu. Asi Murombo here uyu mufana uya wekubatsira munhu akapiwa basa? Nhamo ine nharo chokwadi. Ndomuudza akazvibvuma here Murungu uya? Murungu, ndabirwa package iya ndisati ndaisvitsa. Ndiregerereiwo. Ndakazviziva hangu kuti karombe aka kachakunetsai Murungu. Ko iwewe Chinenguo, ndiwe driver wake azobirwa sei uripo? This story is not adding up. Rinopisa ringobiwe zvechiwai. Mbavha dzese dzinotitya atingobirwe isu. Kuti Murombo angave ndiye atibira. Nyatsondiudza kuti Chinenguo aivepi zvese izvi pazvaitika iye ariye driver wako. Regai ndikuudzei zvakaitika Murungu. Mota yapera fuel pano, saka ndakumhanya nejerikeni pedzisa wega shamwari. Nhamo ine nharo chokwadi. Chinenguo, wakanyeba kuti fuel yapera, iwe uchigara nemota ine full tank. Uchataura chokwadi chese kumapurisa. Ndiregerereiwo Murungu. Thank you Murungu. Don't forget to follow, like and share for more.